tinotenda chinenge chakachaya baba Isabel pamuzarabani le musi wemugovera 22 August 2026 asipo hapo asipo anenge adya bare sipo Aichisiri muzarabani yamuzara neveyuro zara chibuti masentral oi masentral kai imacentrals wanya kuunderstand masentral chiwo sorry all right nase pane dziri kupeseredza makabatira Zimbabwe baba pati ndine nyaya dzandinadzo panapa kune bhasikoro riri kuoneka kuchiredza nenguwa rakangopaka apo rakaitwa upside down mukazinda pachannel muchariona mhuri yeZimbabwe vanhu vari kuchivana paipai rakambenge riri pane chimwe chitoro chohombeka iko zvinozvi kune ritori pamugwagwa harisiri ariya nderimwe iri rakatoiswa upside down chiredzi nemabhasikoro ichagara pasina bosi balo ko bhasikoro iri rakabva kupi chii chiri kuitika ipapo mukoma kepi nyaya yacho munayo ndinayo okay ndobva ndaenda gokwenkai mukufamba kwedu tiri vasiyaidi tiri matikitifa tiri vasiyaidi tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri vasiyaidi tiri matikitifa tiri vasiyaidi tiri matikitifa po rikiti vo manje aka mukufamba kwedu tiri masiyadi tiri matikitifa munenge magonera aka boss Black Sam kwete chete ipapo pana Gogo Solomon apa katoti auto challenge akuti Gogo Solomon kuda ku challenge ani amene kuti Gogo wada kufunga bebe achide vane zvinowagara ka pamwe ndozo vanenge voda kubatsirana zvisite gokwe nkai murume akatungwa nembudzi yechitumwa vari pamagadziro kugokwe tinoti mbudzi yeyi yekuti inopiwa zita remufi yobva yazorwa chimera kana ikaenda kumafuro ichagwe inodzoka yega painodirwa chimera ikazunza yoratidza kuti aiwa zvabvumwa andidika iyoyo chirekaya pavanhu kukatonzi kwaya muenzi inotosvikawo padhuze chiratidza kuti itomhoresa munhu iyoyo mbudzi iyoyo yakatunga hama yemufi nguva yakatungwa munhu uyu vese vatanga kumhanya ipapo vachibataka kuti achadzimira vese vangasisaoni murume uyu akatungwa pai akatungwa akamira mukoma kembe yeshi asi mukuiziva kana mukoma kembe ayo ndiri kuona ka musepetera wa mbuzi nepainenge yakananga andidika ndizvozvo tariro mahachi pariseko pashamba ukatorera uka boss madishi pashamba boss madishi amusi kubatika kuna boss zvenyati boss zvemunyati hanzi ndanga ndisina power ndanga ndisina simba pamangopinda chete ndabva ndamuka anditika yes ndakuenda kundoshandira mhuri aiwa zvine kodzero number 5 ika fullback rakachidefenda kumakumbo nemusoro ndine nyaya mukoma KB mugwagwa wedu pakagadzirwa Trabablas apa ende yaizikanwa kuti mota dzinoloka dzinoita sei but paita vanhu varuda kunyangadza kugadzira kwakaitwa Trabablas vada kudzosera development kumashure vada kudzorera development kumashure taizviziva kuti kubuda mudhorobha uchida kuenda kuchitungisa nekumbudzi unogona kuita 4 hours kunosvika 3 hours unodziita wakamira pambudzi apa iko zvino zvipavhurika but mukaenda nguva dzemanheru 7 8 9 munoona mota dzakazara pamusoro peTrabablas ipapo dzisingafambi dzakamira dzichiitei dzakamira asi honzeri manje mabhazi anolodha vanhu vachienda kuSouth Africa pambudzi anolodhira murodi ari kuvhara nzira saka mota dzinomira ndiani ari kumberi anoda kunopinda pakavharwa mukaenda ipapo munogona kuona bhazi rakasiya kamukoto kadiri zvokuti kunogona kusvika rori isingakwani apo bhazi rakapakwa kumashure kwaro kune rimwe harichafambi mota dzopaka kunosvika kwazindoga Trabablas yavhara nai baba Isabel zvinganetsere izvozvo handizivi ndiani zviya mukuru wemapurisa anotungamira kamba yekwa Bushine ikoko inonzi chiko iyi South Park vanotwa bosi Marega ndizvo chief inspector officer in charge marenga here chimbotsvaga chivazivise nokuti mukuru vanenge vari kuofisi havazivi zvinenge zvichiitika panze ngativaudze kuti pane dambudziko rakuitika chipa Trabablas vakasvika 7 8 9 manheru rodi inenge yakavhara Trabablas yese anenge ari malights chete mota dzakamira
dzaloka asi kwakaloka takazvitsvaka tikazviwana chinenge chakaloka mabhazi ari kulodha uku haavhure rodhi akusi kutyora mutemo here kuita sei kulodhera murodhi hatizivi kukanganisa mafambiro edzimwe motikari hatizivi kuti zvemhosva kai vanenge vachida kusvisa chimuti vanenge vachida kusvisa nyaya yapaNational FM kuti chimuti chitsudzure right Boshongoro anobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukandibata ipapo zvinofamba gokwe iri kuramba ichingotora kaWorld Cup aiwa sei achiti gokwe ndotaura nganapa yebhasikoro igokwe here vateereri hatina zera navo makabvataniko kanyumbo kamwe kana ndiko kakutsamura kwaDT Bayo Mudimba brand new single Pakala Africa kusiya nthawe ziri pana 6 minutes to 10 chiri chifundo nankumbusira zakuti muri kuti phata bwino musakoshiwe kuti rescheduled Castle Lager Premier Soccer League fixtures match day number 25 Wednesday 19 August 2026 ku Rufaro Stadium na hora za 3 o'clock Dynamos versus Scotland FC apo mutambo watenge chikupaika live pano pachimuti mati kudiko baba Isabel tinamboona majuni edu achitamba bhora majuni yapi ari murufaro nasi tinamboona majuni kuti tizovadzidzisa kuti tivaudza kuti apa neapa panoitwa so apa neapa so baba Isabel muri kuti Dynamos neScotland FC majuni Cape United imwe yacho takati rova 6 zita ndiroro mwana weko kanyemba kakuita dhubu chete wakanyemba zvazara muri kuti Cape payakarova Scotland Academy takarova Scotland 6-0 avaiwe izvozvi honorable Scott sakupwanya vakateerera ndiri mwana wavo uri kuti Scotland FC majunior Cape United ndinoziva kuti katimu kakambotirova 6-0 ane zero ndakabvunza kakuti nzvimbo inonzi the business hub inowanikwa kupi vamwe zvikanzi pana bhenki riri kuvakwa pana 7th na 7th nani zviya 7th okay nani right anzi pane bhenki riri kuvakwa ipapo zvikanzi business hub inowanikwa kakumbare musika zvikanzi inowanikwa chitungwiza maizviziva here kuti Harare Showgrounds alright Harare Showgrounds ndiyo yakuzikanwa kane kuti the business hub Harare Showgrounds so mitambo yeZimbabwe Agriculture Show inenge yakuitirwa kako the business hub formerly Harare Showgrounds ndiyo kadzina rinyowani ra Harare Showgrounds yakuchemera kuti business hub 10 o'clock ndiyo pafika nthawe pali manje pa National FM mudododo tolye mudododo ndikati akateni tolye ndenda suka pamuriba but taruvika manje kuti ngandikuudze wakonzeresa kunoku ndarova munhu pamudododo kurovani ndapedzera munhu kanyimba bvumawo Zimbabwe izive baba Isabel bvuma Zimbabwe izive ini handibvume vateereri ndivo vanovhota ndakudodododza imi baba Isabel munoziva kakuti ndogara ndakakudododza aiwa ndogara ndakakudododza uchakubva kudododzwa izvi aiwa ndakakudododza wamunogona kudododza ndiwo ka Boss Chimombe Mr. Sheffield pazindogapo inoti inini imi kudododza inini Boss Chimombe manje usalifukidze munyaya ndakagara pasaidi nawo Dynamos chirwari Cape vakapotsa varamba kukamaneni paka gokwe nembudziya chifi nembudziya sabhukugweya chakugokwe chiri kuti taniko naimwe baba Isabel nyaya yekugokwe muri yeZimbabwe inyaya inosuwisa uyezve inyaya yandakambotaura yemudzidzisi kana kuti headmaster mukuru wechikoro akapondwa nemumwe muvakidzani wake mushure mekuti wapa mudzimai wangu doro saka mukadzi airatidza kuti iye angatombomwa doro paakasvika murume akuchakumba achibvaona kuti mukadzi wakarara pasi akadhakwa ndokuenda kumba kwemurairidzi uyu ndokusvika ikoko kunopinda mumba mukadzi akatiza akatorohwa akamhanya kunoshevedza vanhu akasara achirwisa murume uyu akatanga kumurova ari pambedha achitora matsiga emoto anga ari panze achienda kunodzimira pabhodhi yemunhu kunotonzi kune mumwe mutezo usina kunyatsoonekwa zvakakwana kuti uripo
kana kuti aupo achirwisa munhu uyu. Madzimai mamwe emuvillage akakwanisa kuenda paveranda, murume uyu akafa mumba kuine madzimai angari paveranda achirova maoko kuti tiri kukumbirawo mwana wedu kuteregerera munhu. Kwaakazoenda zvakare kutori mamwe madzimai akarohwa, kusanganisira madzimai kweSabhuku vachichema vachiti mwanangu dai waregerera munhu. Munhu uyu akasvika pakufa, ende murume uyu nemukadzi wake vaitochinjana kutora matsiga emoto vachienda kumurume uyu. But murume uyu paakasvika achinopinda mumba maheadmaster achiti ndiwe wapa mudzimai wangu doro. Mwanakomana wemurume uyu akasvika panzvimbo apa akatora banga akakwanisa kumucheka kumusana kwehembe. Mwanakomana akatiza akamhanyawo kune vamwe madzimai achinosvika paveranda achimira kusvika murume uyu apondwa kudaro murume uyu akaponda munhu nemukadzi wake vakazobuda mumba umu vakaenda kumba kwavo. But akamboenda kune vamwe mbuya vari pedyo vaakanokumbira bhegi achizivi kuti angafunga kuti aponderwa kuti haana kuponda, achibva aranyimwa bhegi achibva abva ikoko. Ende akasiya zvakare ikoko ataura mashoko asina kunaka anoratidza kuti iye haana hanya nevamwe vanhu vanogara navo kunyange vari vakuru. Zvakaoma baba Isabel. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai. Mukomana akabvaenda kuba kunorara, mapano akaona kuti munhu uyu anoratidza kuti achisina upenyu hwakakwana, ndokushevedza mapurisa akazouya usiku. Asi mapurisa pakasvika usiku akaenda kumba kwemukomana uyu, ndokumuona akarara ikoko, ndokubva atorwa nemapurisa. Atorwa nemapurisa, mutumbi wakaendeswa kumochari. Waendeswa kumochari mhuri yeZimbabwe, mukomana uyu akazodzoka achita anofanira kuratidza zvaakaita mutemo wemapurisa. Paakadzoka apa akatomboda kuti kumukadzi wake ndiwe wakabayawo baba nebanga. Mukadzi wakati ndiwe. Ndokubva pabuda nyaya yekuti panga paine banga. Mapurisa akati chese chakashandiswa tochida ngachiuye apa, ngachiuye ratidzai zvamakaita. Ndokuda kuramba nei nebanga kuti harizive. Vakomana uno mazira kedu mastrategy avana watiziri nhamba yekuti ubuditse nyaya. Kune muZimbabwe mune mapurisa anopfeka mauniform akasiyana-siyana, kotozoita vamwe vasingapfeki mauniform acho yekuti vanenge vakamira newe seniso hamutozivi ndakakamira sei. Sii chakaitika kuGokwe. Vane zvavakaita vakomana Vachita murume uyu. vachita. Okay. Banga rina mama, banga chop banga rakanzi rina mama. Mama vari kutaurwa ndivapi? Amai vakenya kubereka. Mwana wemwanasikana mumushomo, mama vake vakazobuditsa banga vaida kuriviga. Ende pakatorwa mapurisa mwana achibvaiswa pawaya kubvisa evidence. Vamwe vanototi itsika yamwe vanhu yemushonga unozivikanwa wokudzora vanhu mujeri kuti panongooma hembe pane zvinoitika. Right, zvadaro mhuri yeZimbabwe ndopatakasiyira paya. Izvezvi mutumbi waenda kumochari, pane mhepo yakazobuda ichiti iyo ndinoda mombe 30 ende panouya mutumbi wangu musambowisa mupamba pamba pangu. Ngaongoneka kuti uita sei kunovigwa. Mukomana uyu paakapinda mumba maheadmaster akabva acheka masaga echibaga anga arimo, ndokubva acheka masofa anga aripo aitwa ma-upside down. Ende pane nyaya yekuti mudzidzisi uyu anga achangobva kutengesa mota. Vari kufungira zvakare kuti neimwe nzira mukomana uyu aifungidzira kuti mumba muchine mari. Hongu nyaya yekuti mukadzi wapiwa doro hongu iripo, but anofungidzira zvakare kuti maybe manga muchine mari nokuti pange pachangobva kutengeswa motikari. So zvadaro mhepo yakabuda ikati inoda mombe 30 uyezve zvinhu zvakachekwa nekudambirwa mumba panodiwa mari kwanda 2,500 US dollars. Mombe 30. Yes. Nokufa kana kuti kuurayiwa kwakaita headmaster. Plus 2,500 US dollars. Ichokwadi. Kubhadhara zvinhu zvakakuvadzwa. Zvakadestroyiwa. But pane imwe yandisisaoni panapa kuti pane yavakabvisa kozoita mari yakasara. Yakabviswa iripo but kwaniwe yakasara pamari yakachachwa iyi. Mhepo iyi yakabuda panani? Yakabuda pane mumwe munhu wehukama anga aripo. Ndobva zvadarika. Mutumbi pachachwa mombe idzi wakubva kumochari. Nyaya dzaizikanwa kumapurisa, nyaya dzaizikanwa kwamambo. Mutumbi wauya, vanhu vachibvaenda kumapurisa vakanoripota kumapurisa kuti no vanhu vaya vaisa mutumbi pamba pedu varamba mombe dzavo. Mapurisa achibva auya akaenda kutaura nevanhu avo kuti tanzwa kuti imimi
maisa mutume pamba vevanhu uye zvemari mamombe dzenyu veukama vakashevedzera kuti kwete azvizirizo kana mombe risatapiwa uyezve isusu hatina kuti mhosva chivanhu chedu chinoti kana munhu aurawa tine chivanhu chatinoenda tinoenda nemutumbi ipapo toita zvatinoita kuti mhepo izoshanda yega plus zvavatavaramba hazvina mapurisa akati garai pasi mutaurirane uyezve imi mitokumbirira ruregero ava chikonzero muri kunyeba zvamuri kutaura zvisirizo mutumbi uchibva unosvika ndobva wanzi mudaining te mevakauraya vari kupomerwa mhosva ivo vacho vakapomerwa mhosva pamba pevabereki ava vachibva vatiza pamba veukame wemunhu akafa ndo vange varipo okay. mutumbi waisiwa ipapo ndobva vaenda pavheranda anove hama yomunhu akafa vanomuti sekuru zvichienderana nezvinogara paari inzwa izimbabwe ndokubva mutumbi bhodhi yakaitiswa ipapo zvese bhodhi ving yakaitirwa pamba pei pemunhu ari kupomerwa kuuraya varipo ipapo mukoma kb ndati zvakaitika ipapo ndezvekuti sekuru vaiva vakavesa moto pavheranda vapesa moto pavheranda vachibva vatora imwe hembe yavo vachibva vaipisira ipapo pamusha uyo vapisa hembe ipapo vachibva vatora imwe hembe dzavanga vakapfeka ndobva vadzishandukira vachibva vadzipfeka vakashandikira vadaro vachibva vashandikira hembe kofini nguva iyoyo kofini ndobva ravhurikira kuti rega vachipedza kudaro vanhu vakamhanya nai baba isabve zvindi zvokumira unozviona kupi pakadaro imi muri kuziva kuti munhu afa kofini chibva kuti rakavhurika vachipedza kudaro ndobva vashedza vana tete vemunhu zvikanzi uyai panapa pfugamai apa mese taurai zvamuri kuda kuti mufe aite kwaakaurawa ndobva taura vachibva vapedza kudaro ndo pakazonzi ndinofanira kuti sei kunovigwa mombe dzichibva dzanzi mombe ngadziuye dzitungamire mberi handitika munhu mutumbi chino chai uchinovigwa right ava vanhu pavakabuditsa mombe vachiburitsa mombe vaidzimwaya mavhu varidzi vemombe vaidzimwaya mavhu mombe yabuda yomweya mavhu mombe yabuda yomweya mavhu mombe yabuda yomweya mavhu kwakazoita umwe woukamawo ari kusaidira vanhu kapondwa ndobva adirawo imwe mavhu mumusoro aidira kudaroko imwe ichibva ijamba ndobva inotunga pasi nemusoro vatanga kufamba kuenda so dzakazotungamira kufamba zvakanaka zvakare muchaona mombe dzichitinhwa dzacho dzakaenda saka mombe dzakabviswa imombe dziri kuona kuita idzo 8 pa30 1 ichibva yanzi ndiyeusavi payakanzi yeusavi kureva kuti mombe dzakabviswa i7 kureva kuti kwasara mombe ngani 23 kwabva kwanzi kwamambo zvese zvichaitika izvozvo zvichatungamirwa kwamambo kusvika wabhadhara zvaitika zvese so far nyaya ndopa yayo so mushakabvu headmaster wekuurayiwa vakaradzikwa but kumba kwakaitika zvinhu zvika tiri kunzwa makunga yekuti kunenge kusiri kugarika kuchinzizvo pane zviri kunhuhwa ava vari kunze vakaita sevakauraya murume nemukadzi anditi vari kupi aiwa vari mukata vachiri vakasungwa vari mukata ya 14 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje tiri kubwerera tsopanopa comrade jonga mamuka seiko nhasi hanzi ndiri kubva zvangu kapa mash central apa ndi comrade jonga hanzi ndimi mune chimuti ndiri muharare kutora kahuku kubva kumutungamiri wenyika president dr ed munangagwa for mayouth edu ekumash central ndi comrade jonga vakachibata chimuti kuti dzvi zvakanaka zvagara zvinongosimbiswa yes unozodei ndianasingiri chakanaka baba Isabel nyaya yegokwe update ya headmaster wekuurayiwa mushure mekungeka vapa mukadzi uyo anga akumbira kadoro anditika mukadzi uyo achibva azoonekwa nemurume akadhakwa akabvunzwa kuti kodoro waritora kupi svika ndapiwa naheadmaster murume nekutsamwa achibva aenda kumba kwadi kwa headmaster achibva asvika akaita sei akakuvadza kamidziyo pamwechete nokurova headmaster kusvikira afa yaunzwa nani kunoko yaunzwa neveukama vari kuti kudini kuti vanorarama nehama dzekusati kwakaurawo kuti hongu zvaitwa nemusha umwe chete asi isusu tichararama sei okay veukama kudivire vanhu vakauraya kuti isusu ihama yedu yaita zvinezvi but isusu tichararama sei vari kutya here kutya nezvakaitwa nehama yavo vari kutya mukoma kb vari kutya kuti tinorarama sei imhondi idzo ngavagare imomo maki acho ipaika bozhongora ndinonzi Landers paRido Ridge akachibata chimuti manje inandigari pasi manje panenge achidiwa manje andiwanikwe ndiri kumuzara badi
ndiri kukongo ngozi ngaishande kanyemba nokuti vanhu ndokuti vanhu vadzidze kuti munhu haurayiwe seshiri. Ndinonzi tinashe mupengo pachitungwiza kuSt Mary's. yeshi munhu haisi huku ndekunzi kari kupi pasvika benzi bhosho yasvika pano kabatei. Yes. So nyaya yekuti mufi akabuda achitaura pane ukama kuti ndiri kuda kamombe 13 yakasvika here kuna mambo. nyasi dzakadusika kuna mambo izvo ndiyo nhamba iri toshandiswa 30 iwe. Mambo wakati kudini zvikanzi izvo mobhadhara izvo mowirirana mutumbi wovigwa chikonzero mutumbi une kodzero yekuvigwa handirika dzimwe dzese motambira iko zvinozvo vabhadhara idzi dzimwe dzacho dzise dzichauya kana dzakubhadhara dzikanzi dzinodarika nemapurisa kwamambo achaita basa. Kanyemba naBhozho radio ine munhikwi kunoku kwaMutare pakatoipa ndinonzi Dziruni Pachimbike Gandanzara Rusape. Ichokwadi vari kuzviziva kamatechnicians edu vari kumhanya kuitira kuti dambudziko racho rigadziriswe kuitira kuti munyatso kuteerera chimuti chenyu zvakanaka. Scotland FC 3 Dynamos 0 ngairowe. Sekuru akasvika kwakaita kwaManchester City ndinonzi Givi Roy Gwenzi ndiri pabudiriro 2. Pane mashoko andanga ndichitaura kwezvita mwazotsigira zvikanzi izvo kukabuda timu yemuZimbabwe ichienda kunze kwenyika ikanorohwa inenge yaitodzikisira mureza. Saka bhiya ipa yakarohwa yakatodzikisira zita hombe asi ndinotenda hangu iyi yatakarova 6-0 iyi apa inowina. Inowina 2-1. Scotland iri kurova Dynamos. Bajunior ese bari kune junior rinadi. Kanyemba naBhozho ngozi ngairipwe ndinonzi Sifelani Zivanai pashowground ndiri kubasa. Munoziva mukoma KB pane dzimwe nyaya dzekuti vabereki vanopembedza mabasa anoitwa nevanhu akashata. Mukomana uyu aitakanetsera nevanhu munzvimbo amai vemwana wekwanzi vaiti alright mukomana ari kuuya munomuziva mukomana kuti sei ari kuuya kana auya mukomana muchamuona. Kusimbisa kupembedza handirika yezvo akauya ke mukomana ona iye akapara akauraya munhu. Izvozvi ngozi iri kushedzera kuti ndiri kuda mombe ngani 30 ne2500 yemidziyo yangu yakaita sei yakaurayiwa. Ndinonzi Joshua Biza kunotoni kukanyurira takachibata chimuti kuti dzvi pfapfaidzai chimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsuzurudza matimana ose nyika ino wamukaseko iditi muZimbabwe kumete maitariro kwabulawayo chimuti makabata kuti dzve wamukaseko timu rangu rese constable kuenda paEpworth apo wamukaseko wakabata chimuti ipapo wanoshedzera kuti maitrevor paZimbabwe hair salon pambare pamusika wamukaseko maibrendo pasadza padesert range apo pambare apo wamukaseko ranga muriri baba Shoni uda kunditorera basa mangwanani ya ulozoroaka iwe usale kunenesa kugokwe andiri kudzokera kugokwe ndoda basa wamukaseko Boniface Muchongondi wamukaseko Maitakudzwa Tsopotsa varipo paRosedale farm apa wamukaseko wanoshedzera kuti Makabi pariseko pakawashapo ndisikakanganwi anoshedzera kuti Edward Kamvuri pamwechete na Christopher Stole ndisikakanganwi anoshedzera kuti Menadi Matorofa vakomana vari paheadquarter presidential gazi chimuti wakabata kuti dzvi kwanza tichise aswe mambewe chimuti wakabata kuti dzvi wamukaseko Tapiwa Tapsi pachitungwisa ipapo chimuti wakabata kuti dzvi wamukaseko Charles Jamu chimuti wakabata paka ndochibatira papi konapa. Hei Zimbabwe ichi chandaa kubata ichirega ndikozokorora paka gokwe nkai pankai pandiri kupindira muri yeZimbabwe ndipekuti kune murume akafa 2013 ndogorira akafa February 2013 murume uyu afa muna February 2023 vanhu vakaita nyaradzo kwapera mwedzi iri kuenda kuita mina mwedzi mina yapera muna 2013 iyoyo ndokubva vagara vamirira kuti sezvo ari munhu mukuru baba vakafa vaine mhuri dzavo uyezve vane vakadzi vaviri tamirira kuti tizoti hatinoti magadziro kana kuri kugokwa tinoti kukomba guva kudzora mumunhu mumusha. Zvadaro muri yeZimbabwe munhu mugore ra2016 nokuda kwokuti vangasingakwanise kuwana zvikwanisiro zvakakwana vanga vachitadza kuita magadziro mugore ra2020 ndopa vakataka kuti vakuda kuita magadziro. Munhu akafa 2013 ndokubva vaita muri muna February ndokubva vaita manyaradzo vachibva vashaya kuti
tokuti toita sei kuti tiwane zvinhu zvekuti tidzore munhu mumusha kuita magadziro. 2020 ndo pakataka kuwana mari yekuti takuda kukomba gowa. 2020 muna September vachida kunogadzira gowa, vakabva vanika chinonzi chimbera, ndokuita doro rinobikwa for 7 days. Zuva rekuti nhasi vanhu vari kutamba vachitamba gowa iri ndofa kwafa munhu. Gowa rinakwanisa kukombwa nekuti mumusha makasviba. Ndofa vamire vakadaro, vakafamba vakanzi nemumwe, ndaona kana mukasagara pasi zvakanaka vachazogadzira guwa iri vachimirira sana baba vanenge vava zukuru kubva kwamuri vana baba nevana venyu. Kana musati maona chinhu ichi mese muchapera kufa. Tanga vachitsvaga ndokubva vagara 2020. 2021 vakatya. 2022 vachibva varoveka chivera. Varoveka chimera ndobva vabika doro. Zuva rekuti kune doro rinonzi riri kupiswa musi warinoibva. Musi wakanzi riri kupiswa doro ndobva kwafa munhu. Baba Isabel, 2 days to go, pafa munhu mumusha masviba, doro rasviba, apa chisina magadziro. Yes, zvadarika. I2023 2024 ndokubva vabika doro. Vari pakati pekubika doro varoora vachichera mvura. Doro rinobikwa nemachembere akwegura sadi asaende kunobaraka. Varoora vaichera madhiramu emvura ndobva vadonhedzera mwana moto kacheche vachigamuchidzira mwana mumoto, but mwana haana kufa. Zvikanzi pasuka ropa apa ende munobvunzira zvikanzi hazvina kusiyana nekufa kwemunhu, pachatozofa munhu apa. Vachibva vanyarira ndokubva vafamba, ndokunouya nemunhu akazogadzira zvaakagadzira pamba achiti veduwe ndakugadzirirai, chiendererai kumberi, uyezve musi wamunoita magadziro ndidanei, ndofanira kunge ndiri pano. Regai nditaure Zimbabwe, maprofita nedzin'anga vanoita zvekufembera kana kuti vanotsvaga mari. Be careful, you don't sick, unofa usina kurwara. Vakabva vaenda pamagadziro, doro richibikwa, machembere nemadzisekuru anga aripo akamirira kubika kwedoro vachimirira kudzivirira rufu. Doro richibva rapiswa. Musi unobikwa doro, unopiswa doro, kuna anonzi maporiji. Vanhu vakadya maporiji vachifara ipapo nekuti anenge akaibva akapiswa nemiti yemupani. Hey, right, doro rapiswa, vanhu vakuba doro, vanhu vatomirira kuti manheru ndo pari kutambwa. Saka regai ndikuzivise mhuri yeZimbabwe, kune vamwe vanoti iwo senge nzvimbo dzakafanana kuna Gokwe uko, kana doro panosotava kuti ravambwa nhasi, zuva rakasikwa naMwari kunenge kuchitambwa inonzi jezi usiku hwega hwega, vanhu vanorora vachitamba vachisimbisa kubikwa kwedoro. Vaiti vapedza kutamba kudaro, zuva rekunzi nhasi ndo zuva remagadziro, kuchataka kupinda vejezi votamba, kwozopinda vakuru vanenge vakutamba chinonzi chinyamusasure chokuratidza kusimbira kuti midzimu ngaisvike, basa raakubatwa, taakukomba munhu. Kumapasi 11 dzemanheru vari pakati pekutamba kudaro, mbudzi iyeyi inopirwa stere munhu iyeyi yodirwa masusu kana kuti doro yobva yazunza kuratidza kana wakafa une zita rako inenge ichitoshedzwa nemutupo, kana wakafa une vana inenge ichishedzwa nezita rako nezita revana vako nezita remutupo wako, because iwewe wakafa ndiwo unenge uchinzi ndiwe mbudzi iyi. Mbudzi iyi hairari mudanga, inorara mumba macho memuridzi iyeye akafa nyakufa. They know what she will be before. Inzwai Zimbabwe zvakaitika pakala. Papa inzwai vanhu vari pakati pekutamba, mbudzi ichibva yabuda mumba kumapasi 11 dzeusiku, vakuda kudhisimisa vanhu vejezi ndovanotaka kuvhura ka vanotamba ulole ndanzagomba kurira chikomba cha Silivia chauya, ndanzagomba kurira chikomba cha Bosho. Andika nguva yekunzi madhara auya, ava ndiyo chidikika, madhara nemachembere akupinda mazvikanzi taakupinza ngoma dzechinyamusasuri dzevakuru dzinoimbwa dzeye dendera iwewe baba bigi chitamba nematubwa kirikiti kuti ruriro aiwa tachinja musambo tabva kurumba takuenda kumuseve, right. Nguva iyoyo ngoma dzichinjwa vanhu vakamira, mukoma wemufi uyu anga aripo,
vanhu mbudzi yabida mumba mbudzi yabida munaneso baba yetu mbudzi reso kunosuka hakaka KB ambobvunza kuti yakanorowa pa yakanotunga pai padonyanga rikati bvu munhu tasu vakomana lo so ninyaya yakaita zvikanzizo nevanhu first aid vamuchi nekuti panapa pane varora nichi mubvise hembe nekuda kuti atungwa sei munhu kunodaiso munhu candidate apaisina zvinhu zvichawanikwa no vanhu manyanya kuchipatara vanhu vamanya kuchipatara nditika right pana godobori uya yanga aripo uya achiti ndakamirira pana painini kubva doro richibikwa ndakuudzai kuti inini zvese zvakaita zvikufa vanhu zveshe ndavhara mhepo idzi saka ndichamira nemi kubva doro richivambwa kusvikira mapedza kukomba mapedza ndozoenda kumba mbudzi yatuka munhu yoyo godobori shedzoi godobori angawanike godobori shedzoi godobori candidate kusvikira nhasi godobori harazowanika akatiza godobori akatiza here kana kuti anga apedza basa angasina kupedza basa kumashure kuvanhu vaifa zuva rekugadzira munhu vamwe vachifa mazuva ekubikwa doro vamwe vachifa doro riri pakati iye akazouya akati ndoda kuti ndikubatsirei iko zvino zvindavharisa zvese vaakati kana mavharisa tiri kufirwa nekufa pakati varisati tapedza zvikanzi nagodobori ndipei mari dzangu mombe nhatu dzikabuda plus mari konta 1200 zvikanzi ndichagara nemi pano kusvika tapedza kukomba vanhu vachibva kumakuva zuva richinyura ndobva ndaenda vanhu vari pakati usiku kuma 11 kuti vakuchitaka kukomba guva vanhu vakupinda nenziyo dzechinyamusasure usiku iwowo munhu achibva tungwa vanhu vakatozomanya kuti first aid munhu nekubaisa vanhu kuchipatara ndevamwe godobori ana kuzobuda pachena akatozofonerwa achiti ndakumba saka ava vekutungwa nembudzi vari kupi inzwai baba pati tiri kuenda ka vatungwa kudaro toita semhanya kuchipatara vaenda kuchipatara madhoktors ari kushevedzera kuti zvinhu zvamauya muchiita musikore ndezvipi nokuti isusu tikatarisa munhu tiri kuona zvisu zvikakwana izvo zviripo but ivo vakatarisa havasizoona munhu ari bhizi kuchema vedu weye ndichasara ndiri munhu here onai zvandiri kani vanhu vakatarisa hapana chinhu madhoktors oti naimi munhu akakwana uyu mirati kutorerei mapexi ga nekamera chiichi asi zvonjamutsvaga izvi zviripo vakatarisa hapana chinhu DPF deleted wadelita BTF pane kachirungu kautaura pamuzukuru vavaisaveo makambona motikari dziriko mazuva ano dzinonyora ka DPF inenge singadhonzi saka izvozvi bamukuru vari kupi kwakatozoshedzwa mumwe munhu zvikanzi nemuchipatara zvinhu zvamuri kutaura kezvika zvakutoredza kuti pane chiripo hatingaite maziso akasiyana pachinhu chatikatarisa tikakutorerai piki tikakuratidzai muri kuzviona zviri pachina kuti tiri kuona but asiri kuona ndiani ndimi pamwe chete nechi nemuridzi kwabambobva chii chaitika kusvika vakururidzira vamwe kuti takadaiso ende mbudzi yamutunga imbudzi yacho yakamirirwa yemunhu achiti toda kugadzira munhu zvikanzi pane chivanhu apa fambai ndokuenda kune umwe munhu zvikanziso vakomana mambotaura here nemunhu akati ari kuchema achiti ndakuwara but mambotaurawo here naye kuti ane chinyaya dzake dzipi pane chaanoziva here zvikanzi ndiri kuona ndiri panapa izvezvi ndiri kuona varume hamusati mapera hamusati matanga pane queue yevanhu vari kutevera but vanhu vese vari kutevera vane chokuziva but ndiri kuona manga maurayisa mwana asina mhosva mumba mimwana akawira mumotomo sekuru vacho sekuru imba imomo ndo vanga vada kubhadharisa mwana chikwere chawo chii chaitika apa regai ndichiredzere ikoko but muridzi wenyaya yese ndiye muridzi wekutungwa nembudzi vamwe vakafa kumashure kwasara vatatu zvakare kutori nemambuya machembere matatu aripo aifanira kufira pamoto vachibika doro toita sei handei kumba vachibva vaenda kumba zvikanziso doro riripo ipapo risatombomwa nevanhu munouraya nevasina mhosva vanhu vasvika paipai zvikanzi baba tiri kukumbira kuti saka nguva yakatungwa vanhu yandakandasiya mukoma KB vanhu vese vakanga varipo nekuda kuita 6 vakatanga kusvika pamunhu vachida kuzama kubatsira munhu vakabva vaita vese vachaoni vaita chadzimira pane vamwe varume 2 vari musindiketi yemunhu wekutungwa varipo pasindiketi iyi vakatadza kuona zvakare varume ava pakabatsirwa vanhu vakatanga kuona ivo vakaramba vasingaoni asi uyu akaramba achishayiwa Daniel Roshi ndio yange sisawanikwi
yadisappear vakaramba chodaro zvikanzi andeikumba ndevanhu vangani vakarwara apa zvikanzi ndiye murume uyu tiri kunzwa kuti vakasara kumba zvakare kune vanhu 2 vasiri kuona zvikanzi handei ikoko ndobva vagarisawo pamwe chete zvikanzi vana baba musapedzere nguva vanhu mune makore mangani muchida chinhu ichi muda kupedzesa vanhu kufa mukasapera imimi ndaona imimi mukafa imimi varume vasara muri 3 imi nemachemberi aya which means nyaya yese yadzima ichaonekwa hapana achazoziva kuti mhosva yakaparwa ndeipi munhu ari kuchema anditika imimi baba imimi mune chipfeko chamakapfeka pana pamuchigadzira guva iri inzwai mafiro akaita murume uyu aigadzirwa mukoma KB mafiro akaita murume akaita uyu murume uyu akatozoonekwa akapondwa ari parodi asina kupfeka hembe dzake hadzina kugara dzaonekwa zvachose munhu akafa 2013 nenzira yekupondwa vanhu vakatsvaga vakamushayiwa but akazoonekwa ari pedyo nepabus stop pari pasi pemuti paikwira vanhu everyday basi vachienda kumashopu kana vachienda kumataundoroba but ndo pakazoonekwa aripo but akaonekwa asina kupfeka achina chaakapfeka kubva kusokisi bhusu kana chii panga pasina but varume ava vese vakaita zvinhu izvi vakagovana hembe dzemufi uyu iri nyaya yokuda kuvhara kutsipika but anove sergeant anove officer in charge panyaya dzese ndiye murume uyu wekudisabhiya maokulons wekutungwa nebvudzi oyo zvadaro mukoma KB inzwai zvakazoitika vanga vakagovana uyu murume uyu wekutungwa nembudzi uyu ndiye anga akatopfeka hembe yemukati yemurume uyu dzanga dzakachengetwa vamwe vanga nemasokisi vamwe vanga nemapushi ainzi pazuva rega rega unofanira kuzvipfeka unofanira kuzviona nguva yekuzvipfeka wozobvisa ako sokuti kana vakuda kunorara manheru sokuti ihembe inoonekwa nevanhu anogona kuipfeka manheru wongotenderera paruvanzi rwake akangoita maminitsi mashoma oibvisa oisa pana upenyu hwavo engonzi zuva rakasikwa namwari kunyange washanya kwawaenda ikoko unofanira kumboita nguva yekuipfeka saka uyu murume uyu ndiye anga akapfeka hembe isingagoni kuonekwa nevanhu vese dzimwe ndedzekunze kusanganisira masokisi anogona kuonekwa hembe yemukati ndo yanga anayo saka akatouya akapfeka ipapo iri nyaya yekutsipika saka ndo yanga akapfeka ende hembe yange ikapfekwa yakatotwa ichitasi kunonzi yange ichangobva kuwachwa ndopfekwa iri nyoro hembe yekunze tirauzi rake rakatozorikwa zvakana kuti rangada kutobuda unyoro hwokuita sei hwekuti iwo hwakutotiswa nehembe iri mukati zvikanzi baba imimi hembe yamakapfeka ndiani kana maramba kuti hamuna chamunoziva udzai veukama vari pana pakusanganisira mudzimai wenyu kuti hembe yamakapfeka ndeyani akatanga kudavira mukoma KB ndevamwe varume vasina zvavari kurwara vari kungonzi havachakwanisi kuona ndo vakangotanga kuti mukoma umwe achiti muningina ingotaurai chokwadi zvipere zvinhu zvatooma zvomwe wakafa nepatasvika pasteji tinogona kufa taura kuti hembe yakapfeka naye ndiani zvikanzi iwo uri kunditi taura iwo haugoni kutaura here kuti unei ndopa vakazobuda chiri kwanza inini hembe yandikapfeka hembe yemukati ndikuti kufa kwakaita mukoma wedu but pane nyaya ndoda kutaura pana paikuti kana vanhu vazobvunza seizvozvizvi nyaya yakamboenda kumapurisa ichishayikwa inofanira kuti kuitwa sei so mubatsiri akazouya achibatsira uye akapaka kuti vanhu ava vataure chokwadi akati kudini achibva ati varume ava ndo vane chekuita nerufu rwemunhu vaizama kuda kuvhara nekuda kuparadza nditika kuti zvinhu zvisabuda pachena ivo vaitoziva kuti musi unogadzirwa munhu musi unobuda zvinhu zvakawanda ndokusaka makaona kuti pese paivigwa vanhu aitorwa apa ndiye mufi ndiye aikonzesa kufa kwevanhu aiti kana vanhu vachinge vafa muchafamba kuti zvakavanzika zvigoita sei zvigobuda but maikurirwa ndokusaka toona kuti iko zvinosvika vanga vauda kuvhara zvekudzivirira zvakanyanya ndokusaka azoenda kuvakuru vechinhu ichi kuti chibude taurai mega ndobva vapupura mberi kwavanhu vega kuti no ndizvatiri but kubva zvavakapupura last week vanga chita zvinhu izvi varume ava vari vatatu vese kusvikira vanga vakuona vese vakabuda munzvimbo havasi kuonekwa iwo bamukuru vari kupi vese baba mukuru nevamwe varume vaviri havasati vabuda but kwakanzi kune mamwe machemberi aripo but haana kutaurwa nezita machemberi haana kutaurwa vamwe vakatonzi vaifanira kufira vachibika doro but pane vamwe vaitodichi vaibika doro but kuti vanzi nesitande uyu hapana kutaurwa so vakabva vanzi ndiri kukumbira nedheti rakati tisangane pakati nomubatsiri wewe vataure vega tibatsirane nokuti vakasataura iyi haichisiri nyaya yefamily yese iyi yamirira ivo vega vakaita zvinhu izvi pashata igokwe kana nkai gokwe nkai
munoti kudini konacho muri yeZimbabwe 0713938538 0713938538 0713938538 kari kutrenda kani chingungu ndengu chanesa chibaba Isabel anonzi yeka Junior Spraga enziyo inonziyo kadaka aiwa chakamuka chipoko aiwa machinzwa chipoko pane pachinyozo bura kuti ufunde hapana voice asi soja love aiwa anoro pane mwe piki apo Junior Spraga akabva katoonekwa achibva enda akakumarinda pakavigwa ka soja love akatoonekwa achitonopukuta inonzi chiTombstone angariki kutsoka angatadzi aiwa kachiri kunetsa ko pane ichi chemurume kana kuti chehama iri kupfimba hama zvinzi chekumberengwa kaichi chakumberengwa chakamira sei iye anoti iye kozvinozvo apa 37 years ari kushevedzera not 37 42 years ari kushevedzera kuti inini handife ndakakwanisa kuroora nokuti maroori andoda kuita chiro munogona kumaramba handinzwe moyo kuda kana kufarira wandinotonzwa kuda inini ihama angave muzukuru kana kuti vanasisi vangu kana ana amai pamwe ndingatovada dhani kuda vamwe handina mafeelings kune vamwe vanhu mafeelings angu anosimuka kana ndikaona hama so ari kushevedzera kuti iye so veukama vanogara munzvimbo umu vakutya kufamba vega kana vakamuona nokuti hatenderera havanze ende atori nevamwe vanonongedzera kuti hai wewe achinongedzera so pakuita sekunonzi vanhu vakutya kurarama naiye kana achitaura mashoko aya anenge achiudzani andoudza vakuru vemunzvimbo vana baba vake chaicho kuti vana baba hano inini handikuri vanhema inini hangu muchazonditonga but ndichabata kana kuroora hama yangu munomu kana mandibvumira ndichatsvaga mari inoitika ndikupa yangu mari yacho asi wandoda kuroora inini zvandinonzwa munyama dzangu ndiveukama achitaura vamwe vana veukama kuti sanenge matakura semurume 42 years hana pakatomboonekwa kuti musikana kana mukomana ende zvakatozotangira mukuti vanasahwira vachiti naiwewe titumire kumwana uyu tibvunzei kuti ada kuzoroora sei ndo pakazoteregai ndikudziye chokwadi chiri pandiri ndechekupichi mberengwa vari kuchifambira baba Isabel munofunga kuti kumataga 28 minutes to 12 shure mekunge vapa mwe mukadzi akakumbira kadoro murume abvunza mudzimai kuti wadhakwa doro racho waritora kupi zvikandapiwa naheadmaster achibva aenda akakunorova kusvikira headmaster afa ende kunotonzi headmaster itofamba nemumwe munhu sahwira wawo sahwira ende rotonzi akatodirira mukadzi uyu asori headmaster but sarakabuda ndira headmaster vafa kudaro so mhepo yakazobuda pane ukama hwaheadmaster zvikanzi ndiri kufuna kang'ombe zingasi 30 pabodzi na $2,500 yakupwetekwa kuraita dhombo bzikarika nyumba maheadmaster tatenepo pane zvakazoitika zvakareka pamarero apa zviri kunzi kofini rakavhurika mukazounza chimwe chipi chekunkai igokwe musangoti nkai aiwa nkai gokwe inozvimirira tichibuda mugokwe topinda nkai ziya ndechemurume wekufa 2013 afa 2013 asi zvakuitika ndezvekuti nyaya yakunetsa ndiyekuti vanhu vari kungoti pavangoda kunogadzira makuva chete pari kufa munhu kusvikira mumwe azotungwa nembudzi yachona inova ndoine steremofi ndedzimwe idzi saka pakatozoonekwa kuti bamukuru nevamwe vatori chimusemu WhatsApp group vari muWhatsApp group imwe chete uyezve ndichibva ndachaura nyaya yepaboka kuburikidza nepaTrabablas apo kuti mota dziri kuzovhara manheru asi ongororo inoti kune mabhazi anolodha ari paboka ndiwo anenge akavhara road so kumberi mota hadzichapinde zvakanaka dzinenge dzakumira zvinoita kuti kuno kuTrabablas mota dzivhari kusvika kunonzi kwazindoka uye uyo wekunzwira hamashuga uyo hanzi ngatenwe sezvinoitwa kabhuru remombe asati abata munhu wehama uyo mutsaika Victor Katiyo Chingaipe Kelvin Joao tichaona Makwere Traimo tinashe Gotora King Mambos Mandombore Samuel Gwaya Nobet Chabeta Mpwanya Innocent Manyoso ndinonzi the radio inspector Shekimene Matono tirachipata chemuti ari kure vachibhadhiza anocastrate Baba Isabel iye munhu anosvika pakutora mashoko akadaro kuti handina mafeelings kune vamwe vese madzimai ndinonzwira hama dzangu vamwe vacho mukoma sekufamba kwandakaita nditsvaga nyaya vamwe vacho asitiri yedambudziko
dambudziko rinotozooneka kazhinji kune vamwe vanhu kunyanya vabereki chaichaiwo maitira vasikuita akanaka. Ndiri kuona kune vari kundibvunza panapa kuti kune nyaya yakaitika yekuti kune murume ari kuzokanzi akazopfuura akapfuura mukadzi. Ndakakwanisa kusvika panzvimbo iyi nezuro vakati no Bhozho isusu hatisati takukwanisa kupa nyaya iyi. Hatisati takukwanisa kutaura. Hatisati takukwanisa kutaura. Vakati havasati vakwanisa kupa nyaya ndiani? Ndibaba. Pandikasvika panzvimbo pamusha kwakutonzi ava ndiwo baba vanove baba vepamusha pana pakati baba vevana ava vakati havasi kukwanisa havasati vakukwanisa. Baba vevana vanovaka murume reko kumukadzi. Kana sikakanganisa ndakanzi ava ndiwo baba vemhuri panopamba kureva kuti ndi baba vemurume. Okay. Asi muchidimbu tisinaka kubvunza kana kutaura neukama pari kunzi pane murume akapfura mudzimai. Ndizvozvo. Mushure mekunge pane fungidziro yokuti murume uyu akaroora mudzimai nemwana wake. Yes. Ndizvoka? Ndimashoko ari kuburutswa but iko zvinosvikatirasa pamwe pane mavhidhiyo ari kubuda aine mukoma achitaura ende kwese ikoko ari kumashoko ari kumira but mashoko ane paari kugumira pekuti vanhu vakangosvika pamba vakati vachapinda mumba mwanasikana akaburuka tikazonzwa futi dzichirira ndozvitaura mukoma pavhidhiyo but ivo pandazosvika panzvimbo ndichitaura nawo havasi kusvika ipapo vari ngoti harisati takukwanisa kutaura. So muri yeZimbabwe tinenge tichizokuudzaika kuti nyaya iyi inenge yazofamba sei, asi ndiri kuona kuti masocial media platforms akawanda nyaya iri kutenderera. Ichokwadi. Mombe 30 nemari ngazvibhadhagwe nokuti vakasadaro vanopera nengozi. Ndinonzi Thomas Mateta, Cape Town, South Africa. Ndini nyaya yandinayo mukoma KB iri kuBulawayo kunonzi kuLobhengola. Nyaya iyi ndiye mukadzi akaroorwa. Aroorwa achibva aita mwana mumwe chete nemurume. But mukadzi uyu akazodzoka pamba mwedzi unonga uri mwedzi wechi4 achigara ari pamba pevabereki vake. Murume asingaonekwe but aine mwana. Mwana akambouya akagaragara. Ende mwana uyu agaragara pakavharwa chikoro apa akauya kuno kuna mai vake achibva azobuda zvakare zvikanzi kune vamwe rudzidza paholiday ngamboenda achibva aenda. Asi mai vake vakukwanisa mwedzi nekwenda kuita 4 mina varipo pamba apa but vakaroorwa. Chakazonetsa ndechekuti vavakidzana nevamwe varipo ipapo vakatozoona pamba apa ndakwanisa kutaura nasisi vemukadzi uyu ukudzoka pamba pevabereki. Akatozotumirwa shoko achinzi svika kumba uri kudiwa emergency. Anga achigara mugweru asi akaroorwa nemurume wake vari kugara muBulawayo asi mukadzi uyu anoshandira basa raanoshanda achishandira kugweru achibvanzi dai wakumbira kubasa emergency svika kunoko. Ndokubva asvika musi weSaturday yadarika iyi. Asvika musi weSaturday iyi ndikuona vanhu vakatoungana pamba pakatodecorate kwazvo kuratidza kuti panapa pane mabiko pano. Anobvunza zvikanzi uri mwanasikana mukuru pinda mumba pane zvakuitika. Ari kuona vanhu vaunganidzwa ari kunzwa vakuwasha pindai. Vakuwasha vari kupinda. Vakuwasha toda kuti tizivane. Pane mwanasikana anobvunzwa vanobvunzwa kuwasha pano pamauya muchizviti muri wakuwasha. Mwana aita kuti muzviti muri wakuwasha panapa ndeupi vanotaura nezita kuti Agnes Tobayiwa vari kutaura kuti Isabel Marimira. Isusu sevabereki tinotaziva kuti Isabel mwana ndiwedu. Tinobvunza Isabel unovaziva here vanhu? Anoti hongu ndinovaziva. Pakati pevarume vako ava vakagara apa hama idzi wako ndiani? Ndi uyu anonzi ani? Bhozho. Iye Isabel ari kubvunzwa achidayira uyu akura sei? Isabel atove mukuru ndiye mwanasikana uya uyu akabva kumurume ane 4 months adzoka atori nemwana kwaakaroorwa. Murume akana kutevera vagere ipapo ndo zviri kuitika panapa izvi. But murume akaroorwa mukadzi uyu arimo zvakare mupi muBulawayo imomo ari kumakwekwe. Okay. Sisi vemukadzi uyu vanoshandira kugweru avana kufara nezvakaitika. Vanobvunza kuti iwe kuwakarambana nemurume rini? Kukada wakarambana panapa wakasvika rini? Watosvika pakuroorwa futi? Anobvunza mai pasaidi. Vese vanhu vainguti vaimutenzera kusaidi. Akakwanisa kubuda mumbamo vanhu vasati vadya kuenda panze ndokubata foni kufonera baba munini. Inzwai kuri kuenda nyaya yeZimbabwe. Chui. Not available. Chui. Will not receive. Chui. Tu. Yapita. Tu. Fe. Mapindire chibuti.
alo baba munini mai guru muri sei vasati vatara zvikawanda ndaiziva kuti muchandifonera kana muri vanhu vane hunhu nenyaya yemudzimai wangu vanoti regai nditaure inini makarambana inini sikanzi hatina kurambana but mukadzi anitsike kuti akadai so abuda but ndotonzwa kuti ari kumba anouya anobuda achidzoka panoda alright kuno kutori nemabiko kakunoko mukadzi wenyu ari kuroorwa ndizvo era kuti mati kudei so ndo pakazotaura vachiti iko zvino zvinhu ndanga ndisina shungu yakawanda nokuti akatobuda nevamwe vanhu vanotengesa vachiti vari kuenda konkai so ndo kwandiri kuziva kuti mukadzi ndokwaari mwana akaendeswa kuholiday but kwakaendeswa kuholiday kwainzi kumba kwenyu imimi ndo kune mwana sikanzi mwana ana kuya kwandiri ende mwana ari kunzi akatombouya iko zvino zvakadzokera chinhu chikoro chatanga ndikupi kwaari sikanzi vanhu vari kuroorana baba munini wewe avo ndobva wasadza mota pick up vakananga kumba kwatezvara yekumagunde jekesa msoto yekumagunde paka pamba pana tezvara kungodzika chete nokusumbudza pakaiswa zvimabhaluni vachidambura vachita se murume ndokunosvika achinobata mukadzi wake vanhu vakamira varipo but vakomana vakasvika apa vairatidza kuti vakauya vakatokwana hapana munhu akavapikisa ndobva vabata mukadzi wavo ndobva vaisa mumota ndobva vanogara kunze kwemusha ndobva vamira vakati ndo pakatumwa munhu 1 akataura achishedzera achiti zvataita mazviona tatora mukadzi wenyu pane vari kuda kutaura nesu rikana nemashoko nokuti mukadzi vatitaura naye ndiwedu hapana akataura vakamira nguva inosvika 1 hour vari kunze kwemuta kunze kwemusha but vakamira pagedhi varume vachibva vatora mukadzi vachibva vaenda naye zvinhu zvakaitika musi wesandi kwete iyi yadarika kumashure vadarika musi wesandi murume achibva agara nezuro ndo paakaenda kwasisi ava vekugwero ndobva asvika akati ndoda kuti mundibatsire mukadzi wanga achiroorwa but mukadzi wangu mari yandakabvisa inosvika 7,300 plus grocery nezvimwe ende kuyembedzera baba nditori nezvimwe zvandikabhadhara saka inini munhu wandiri kuda izvi zvinosangana naye tichitaurisana nawo handisi kuda munyai ndoda kunotaura nababa vakabereka mwana uyu nokuti ndiwo vandikaroorera amai vake mutorwa vane zvavakawanda zvisingamire pazviri achibva ati regai ndimbotaura nababa nedzimwe hanzvadzi wanike pakaroorwa sisi ava hapatorina kana hanzvadzi komana 1 but dziripo dzinokwenda kuita 4 ndibaba nemudzimai wavo nemwanasikana uyu anoshanda basa rechipurisa wavanga vakavanziro akazoshevedzwa futi zuva rekuroorwa kwemunhu inzwai kuti pairoorwa mari pakaroorwa mwana pakabviswa mari pakabviswa mari rikuita 780 ndio yakabviswa uyu akabvisa mari iri kuma 7,000 nezvimwe 780 ndio yakadavirwa mari yakatotambirwei arikutambirwa kumukwasha uyu anga achiroora ari kupi anga aripo ipapo ndio pakatangira kutoziva nyaya idzi but mukwasha akati iye kune vanhu vanga varipo nemunyaya isusu regai timboenda tichazodzoka zvaitika panapa tazoona kuti zvinhu zvazvinoreva asi pari zvinozvo hatidi kutaura vaiti sekunzi inini aitiwo ndiri munhu wemutemo ndinove chinyatsi kunyika ndikada kupikisana nezviri panapa ndichazotanga yangu ndega asi kwandaroorawo ndikasiya mari yangu ndinokuziva ndobva wabuda vachibva vaenda so azounza nyaya yamwanasikana akuenda unotaura nababa vake baba vakutotuka mwanasikana kuti vana vangu ndakakubarai ndega ndinofanira kuziva profit nezvandiona pandiri handidi kupikisa nezvandiri mwanasikana ndiye ari kuti tiri kutyira mubereki wedu nokuti nyaya dzavapo ndedzevanhu vaviri vese vakuwasha ava vakasiya mari uyu akasiya 7,000 uyu akasiya 700 we700 ishoma but haana kumbogara nemukadzi wacho mukadzi anga achiri pamba zvakaitona baba vedu zvekurodza mukadzi ndizvo ndataura nenyaya iyi nekuti baba havana ngozi kwavari kuenda kunotiraramisa kusvika papi 0781383340 kana 0781373340 baba avo vekudaka kuroora hama ndivo vanhu vari kudzosera kanyika kumashure hama ngadzifambe nemurume uyo pane chakatomugara hakuna munhu akakwana anodaka kuroora hama ndinonzi Stuart Kambarame paBorodale yes hama dzavo ngadzifambe nemunhu kutoda makuna kuna ikutotsvaga pakuzoti hanzi handina mafeelings nevamwe vanhu mafeelings angu anotoyaka ndikona hama ngavafambe nehama yavo vasati vaendaka kunofolowa
National FM Zimu official Facebook page ye National FM muri kumirira iko endaika muno follower 100 ka don't forget to like us nokuti nyaya yakataurwa na Bozho ye mudzimai chizvarwa chemuZimbabwe uyo anopota chiti Zimbabwe Mozambique Zimbabwe Mozambique uko kwanoenda achita basa rake rekutengesa muviri akazosangana nedambudziko rakasangana naro mushure kamauya makauya akamwe murume akati ndiri kuda kusasana newe akabhadhara mari yake pane zvakaitika akataurana na Bozho Ngora akataurana na baba Isabel live so video yacho iri kukandwa pa National FM Zimu official Facebook page munzwe achitaura ega gara waita sei gara wa follower so Dynamos versus Scotland FC nengo za 3 o'clock kurufaro lero kuzati ku Barberfield Stadium Highlanders versus Chicken Inn ndio kamitambo iriko nasi rescheduled fixtures match day number 25 then match day number 27 mitambo iri kuyaka pa weekend yatakatarisa Saturday 22 August 2026 Mos FC itavina kana ZPC Kariba Kungoni Stadium FC Platinum versus Agama Komandava Simba Bora versus Scotland FC Kuwadzanai FC Hunters versus Hard Rock Kurufaro Blawayo Chiefs versus Cape United Kuluveve Tel 1 versus Triangle United ku Ascot Stadium Sunday 23 August Manica Diamonds ichavina na Ngesi Platinum Stars kusakova iposo Highlanders versus Herenchos College ku Barberfield Stadium mutambo waticha kupaika live pachimuti musi Sunday Dynamos versus Chicken Inn ku Rufaro ndio kama miriro akatata ma fixtures Castle Lager Premier Soccer League match day number 27 musakanganiweka kuti mitambo ye 2026 Paralympics Games iyo iri kutambirwa kumarondera March East ichatanga musi wa 22 kuswika 26 August ikokoka kumarondera mushure mekunge kamitambo ya the youth games yapera yakatambwa kubva musi wa 12 kuswika 18 August apo Harare province yakabuda ine 40 medals kusanganisira 15 gold 11 silver ne 14 bronze Manicaland province iri pa number 2 ine 19 medals kusanganisira ka 8 gold kuzoti Bulawayo province iri pa number 3 ine 18 medals kusanganisira ka 8 gold kuzati ka March East iri pa number 4 ira 25 medals kusanganisira ka 7 gold ndio kama miriro akaita ka the youth games zakatambirwa ka kumarondera March East province icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza ndikutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe ndikanva ngopinda ndiri mukati mekufamba chide paka esigodini cheku esigodini chiri kuti kudini baba mashoko neupenyu kana usati wafa panyika azvina kupera zvinenge zviriko kunyanya chinhu chinonzi mhosva irowi ndakanzwa izwi richibudana commissioner vapo Temba Nyati vachitaura kuti vabereki munoshanda nemapurisa kwamuri ikoko kana muine zvamunoziva kubva rini kusvika rini ngatifambe tese nemapurisa chikonzero kana mhosva isati yaripwa haina kupera chii chakaitika ndakataura mukoma KB kuchiri nedhadhapa team nyaya yekuEsgotini yevamwe baba vane mwanakomana aishanda kuBulawayo baba vemwanakomana uyu nemudzimai wake vaigara munzvimbo yekuEsgodini kuri kumamisha baba mwanakomana akatora mudzimai wake ndokugara naye kuBulawayo agara naye kuBulawayo so mwanakomana aipota achitumira mukadzi wake kuna baba naamai kumba imboenda negrosari imbonona vabereki andisaenda wana off kana awana off vachienda vari vese apa kwakatumwa mukadzi nekuti kwanga kwakarimwa kuchinzi endesa zvinhu kusakurisa vanhu endesa chikafu neshuga dzekuti vanhu vachisakura isu tiri kuno kukurima kwakasiyana tinogona kusapinda mumunda but tikatsvaga mari tinenge tichitorima chienda nezvinhu izvi unosiyira vabereki vedu vatezvara ndo vakaenda kunogamuchira muroora kubus stop baba vandiri kutaura mukoma KB vanga vane 47 years dzekuberekwa panguva iyi nyaya iyi mukoma KB baba vaenda kunogamuchira munhu itori nzvimbo yekutofamba zokusvika kuma 8-9-10 kilometers kusvika kumba uyezve pachimbofamba ngoro baba vaenda kunogamuchira muroora baba vakasvika ndokubva vamboenda paimwiwa muroora akasvika kuza mafoni yababa yange yasingaiti kusvika zuva ravira ndo pakazosvika baba kusvika vazoona muroora baba vakataura masviko kuti nachikutsvaga muroora tasingaonani
Yesu zvanga zviri mupfungwa dzababa. Nhasi kuti pfungwa dzababa zvabuda nhasi izvi ndezvekuti izvo baba pavakazotora muroora vakufamba manheru vachiti hapana zvekuzviita muroora iko zvinozvikwavire kana motokari kana ngura dzichatowanike handei ndokubva vafamba hamai kumagunde hekumagunde hamai kumagunde hekumagunde jengesa musutu hekumagunde kufambako tezvarana muroora vakananga kumba apa vakatakura zvemagurosari zvimwe zvikatonzi ngatisiyei apa todzoka chitora mangwana vakasvika pakaba nechisango pakabuda murume akatanga kurwisa vatezvara muroora akanzi gara apa hapana kwauri kuenda budisai chirimo muchinyi chese akabada chitemo chidiki nebanga kusvikira muroora aridza mhere akanzi kuramba uchiridza mhere ndiri kukuuraya achibva tomborohwa ndokubva vanzi uyai kuno kumese pindai musango ndokubva pinzwa musango vapinzwa musango vakatanga kurwiswa vachirohwa but kwakanzi ndiko kusiyai pano kana musikadi kuurawa neni ndoda kuti muita nemurume nemukadzi izvezvi Hey! Vatezvara nemuroora. vatezvara vachibva vaita muroora mukadzi zvikanzi chibvai panapa izvezvi handidi chamunosiya panapa kana riri girosari renyu takurai rovai pasi nekuti zvamaita mabvuma zvandataura vachibva varova pasi vachibva vaenda mukoma vasvika kumba aha pana ane chakataura ndokuramba vakanyarara murume uyu akanga aine dhiri Vatezvara. navatezvara All right. anga ane dhiri navatezvara vatezvara vakavimbisa murume uyu kuti ndichakupa mombe ende vatezvara vakaudza munhu uyu kuti iwewe ndine mishonga yangu akusi kuti inini ndiri kuchiva muroora but ndine mishonga yangu yandiri kugadzirisa ende chokwadi murume uyu akaita zvinhu izvi navatezvara ava yaiva nditsike vakati ndiwo unogona kundiitira zvinhu izvi nekuti kwatinofamba kunyange kudzin'anga kunyange madhiri edu tinoenda tese saka iwewe hauzokwanisi kubudisa secret yangu ukandiitira zvinhu izvi asi ndokuvimbisa mombe vadzoka kudaro vaita mazuva 1 week 3 weeks mombe haingabudi pachibva paita nyaya yakaitwa yekunzi vatezvara vane muzukuru wavo akarepwa asi munhu akapomera kunzi akarepwa ndiyo shamwari iya yakamira murodhi ichiti kana musikero ndigokuurayai itai murume nemukadzi murume wayo ndobva atorwa ndobva avharirwa nemapurisa Munhu akabudisa nyaya yokuti muzukuru watezvara arepwa nemurume uyu ndiani? muzukuru wababa ava so muzukuru nababa ava vakatowirirana kusungisa munhu uyu apo baba avaiziva kuti vane nyaya yokupi kuseri yavari kukafa yekuti havachadi kubudisa mombe Havachadi kubhadhara mombe. murume uyu haana kumira mukoma kb 2 minutes vakomana vemabhandi vanga vasvika ndobva avharirwa murume uyu mukoma kb akabuda musi wethursday last week pamutongo wake waakanga atongerwa ndokubva abuda ndokubva aenda kwasabhuku ndobva audza vamwe unganidzaive kukama ndikuudzei ndo paakanobudisa nyaya yese asati aenda kwasabhuku akaenda kuhama dzemuroora nehama dzababa ava muri kuziva here zvakaitika gore riya zvakadaiso ndine mhosva yangu yandiri kuda kuti inini kunyange ndichidzokera kujere kuti ndine zvandakakodzeresa isi bheta ndiende nokuti ndaziva kuti chakaipa chese chinofanira kuti chiripwe gore riya pakaitika zvakati zvakaitika paya hapana munhu ainzi imhondi yanga iri musango ndini ndakakonzeresa zviya ndakanga ndavimbisa kupiwa mombe nemurume uyu ndini ndakaita kuti baba ava vazobata muroora kana muchiziva kuti muroora wenyu akarepwa panyaya yakadaiso ndini ndakatumwa so nyaya iyi mukoma kb vakuchiunza manje muroora nehama dzemuroora vari kutaura nyaya yekuti mwana wedu isusu akarepwa isusu akatiudza but side roti yafungidzwa kuti tisu tine disadvantage kuti kana mwana wedu arepwa murume anogona kuita zvese isarudzo yake kuti ndoda mukadzi akarepwa kana kuti hana wongu vamwe angamuudza kuti mukadzi haana kuhura aita zvekurepwa but isarudzo yake kuti anoda here munhu akarepwa saka kusaidi kwedu isusu taiona kutaura kana nyaya dzakawanda zvaigona kukanganisa mereji yemwana wedu but nhasi taziva chakakonzeresa kuti mwana wedu arepwe ende mwana wedu marepero akaitwa panga pasina dziviriro chikonzero panga pakabatwa maweapons ekuti mwana kana achinge aramba anogona kufira ipapo asi nhasi zvabuda kuti akarepa munhu uyu ndivatezvara raitori dhiri ravo kuti vanofanira kuti vabate mwana wedu vamuite mukadzi
vatezvara vachiri vapenyu vapenyu varipo saka mushure mekunge murume uyu abva muusungwa akabatwa here nemhosva tisatenda mberi murume uyu akabatirwa nemhosva yekuti akarepa muzukuru watezvara no pari zvino murume asati arepwa asati abatwa akarepa rimandi uyu murume wokusungwa uyu wokurepa uyu akasungwa ndika achinzi arepa ndizvozvo ese asi adzoka zvakare achitaura kuti hongu ndakapika asi nini handina zvandakaiteni but ndinoda ndikuzivise nyaya yakaitika kumashure uku yakazoita kuti ndipinde mukati mekusungwa inini ndaitovharirwa panze mushure mezvakanga zvaitika kuti ndine chikwereti changu chandaida chenyaya yatakaita isusu neniwo futi zvakare kunyange ndichiitaura ndine mbosva ndini ndakatokonzera nekusimbisa kuti vatezvara vabate muroora wavo uyu kubata kwakaitwa muroora kuya yange isiri nyaya yekuti kubarwa kana kuti mhondi kana kuti chii ndini navatezvara takaronga payo mushure mekuti vatezvara vane mishonga yavada kuita asi mushonga uyu vakanzi vanofanira kuti vaite bonde nemuroora ndizvozvo ipapo tiri kupanzwa baba Isabel mapurisa anditi vatezvara vanga vasingade kubuditsa mombe yokubhadhara sawira wavo pamadhira vakaitirana vachibva vati muzukuru wangu abatwa chibharo nasawira nyaya ikaenda kumapurisa mapurisa vakatora munhu anditi muzukuru anofanira kutorwa kuti anoongororwa here kuti akabatwa chibharo pakatoongororwa sezvikaitirwa ipapo ende nyaya yacho muzukuru aitaurwa manje munhu akakura anga kutoziva varume kare so nyaya yekuti tizive kuti kunyange akaziva varume akaziva nababa ava here vari kunzi vamurepa kana takaziva namwe asi aimira achiti ichokwadi vakaita sei vakandibata semashoko anga auzwa iye murume uyu Sawira akatongerwa makore mangani kuti agare mukati azobuda nhasi akatongerwa makore andisina kuerenga kuti mangani but akabuda musi wethirst akatobuda mushure mekuita sei mukupika abuda iko zvino manje ndopa kuchitaura nyaya izvi yekuti veduwe hongu ndakapika zvangu asi zvakandipikisa nyaya regai ndisunge kana ndichidzokera kana ndine mhosva ndidzokere kuti but tine nyaya yake takanga taita ndine mombe yangu yandisandapiwa nababa kurepwa kwakaitwa muroora muridzi wemudzimai mwana wababa awanovatezvara akazviziva here kuti mudzimai wake arepwa nababa akatozozviziva but nyaya yacho ichibva yanguita senge iri kugarirwa kana kukuda kwemunhu anga arepwa mukomana aiti kana vari baba ndikanzwikwa kuti ndaramba murokadzi nenyaya iyi uchimidze ndikutosimudza nyaya ndichisa muvanhu vabereki vemukadzi uyu zvakare akarepwa vakati izvo mwana wedu obva here pamushe nenyaya kuti arepwa iko zvino zvaane vana 3 tozviita sei saka vana tizvara vachiti vanga vakanyarara ndizvozvo vachiti imbe manogona sei inogona kukanganisika dzimwe dzenguva hazvisi ndobva vangunyarara iko zvinopa yadzoka manje vanzwa kuti idheri vachibva vasimudza nyaya kuti bosho tisati ende kumberi hapana taenda kupolisi hapasati paitwa matara uyu murume akaudza hama dzemukadzi dzemuroora ndobva aenda kwasabhuku nedheti iri kuudza vanhu vaungane ravepo risati vanhu vaungana ndoa kuti murume uyu sabhuku Zimbabwe ndibatsirei 10 minutes past 10 paNational FM radio esgodini nhasi kune mutambo uchatambwa Wednesday 19 August kuSpanish La Liga Santander Atletico de Madrid versus Malaga musakanganweka kuti English Premier Soccer League 2026-2027 iri kutanga ka Friday 21 August apo Arsenal ichabvina na Coventry City ndiwo kamanango ya mafixtures yanenge yachibwera ka pakupwirira kwa mshondo muri yaZimbabwe ndine nyaya yakafana nekuti yanichazokudza iye kuchiredzi yemurandakadzi akaroorwa musi wa 17 aroorwa musi wa 17 musi wa 18 achibva taka kutorwara makumbo achibva tokonwa kufamba mushure mekunge baba hama yababa vake yataura mamwe mashoko achibva tora but pane zvaakazobatsirwa zvaakabatsirwa akaita izvozvo ndo zvandichazouya nazvo kozoita zvakare mumwe muri bofocha kuhurungwe ndokuenda kunoti aiwa mabhero angu mashoma ndokunotsvaga godobori ndiye akauya achibhela mabhero iwawo akakweka matatu chete paakaita kunokandwa mukoma kepato rudzi remotokari akauya nayo muri kuti muri mefodya kuurungu akaita sei kwakatouya godobori akatopfeka hembe dzake ndiye aitobhela achioneka kuti zvinhu zviri kuitwa nenganga izvi achitosvitswa fodya ine vamwe achitoita iye kutendedza chimushini chiya akaita mabhero matatu chete asi motokari yaakauya nayo so vanhu havachadzwisisi mabhero matatu akanotenga motikari akauya nemotokari yerudzi rwemhando kuzotika motivational quote of the day mafarira videra chikungu tiri kumapasiwa kana coach Brian Ngose ari kuti
kuwanda kwa brain kunchokera pakuti iwepo wacho ura njinchi uramira tani, upenyu uribe basa kuti mdzing'ono kana kuti bzirawanda tani, kasi kuti wakwanisa kudzidzikisa pabodzi kana kukwanisa kudzadzikisa nkhumbusira ka zazinji. Kuwanda kwa brain kunchoka pakuti iwepo wacho ura njinchi uramira tani, upenyu uribe basa kuti mdzing'ono kana kuti bzirawanda tani, kasi kuti wakwanisa kudzadzikisa nkhumbusira ka zazinji. Enough depends on how much you are worth. Life is not about little or plenty, but fulfilling the existing need, which makes everyone see hustle worthwhile. Enough depends on how much you are worth. Life is not about little or plenty, but fulfilling the existing need, which makes everyone see hustle worthwhile. Ndio kama farara videra chikungu kuchokera kakuna coach Brian Ngose. Ndichikumbuka kakuti mafunda bzirawanda. Lekezani kati takureka ntetekeri wakumalizira. Timve kuti anoti kudi tirukumbiraoka anoti batsira ichi chokupi kobla wayo. Hello pa National FM. SKT ndeti. Iwe Aleki Gweja. Iwe Ponzo. Chilisaiko. Makurodza vana kavirika. Aiwa zvitenderwe zvichirudziko icho naiti taudzire wakadaro. Saka zvinoitwa sei? Iyo nyaya tera chokwadika haina kutombonaka toda kutenda kwana mambo chepecho gadzirwa mutemo wapindira azviite ite no. No. Because ungati kana uchirodza mwana inini namai Purity wanakomana vacho hawapo futi. Saka mudhara nemudzimai wake nevamwe sisi mwanasikana ndiwaitozviziva. Ndo azvitendero izvo zvivatori nemhosva vanhu vavo uye mukuru wacho nyimbo yekutanga maona kuti pamwe hamuchadanana pane negupu romupedzerano wozopinda mumereji yechipiri. Petoti iyo mereji isati yapera waakaenda futi kune imwe mereji ende ndototenda mukuru wacho uyo wechipiri akazvibata akazvidzora nokuti paita hondo kapi ita hondo isingatoiti saka ndongoti mukuru wacho wechipiri dzokongodzoswa maida yako bhozi hapana changa waita nomwana wavo. Nhai Gweja. Ndototorwa nechechikomba futi. Ane mhosva mwanasikana here kana kuti vabereki vake? Ndisa ndikuti vabereki ndoona wokutanga ndovane mhosva. Noti mwana akadzoka kumba taipika unofanira kufonera kumukuwasa kuti ndinaitete mwana akachepa napo chichi kunetsa kumboku ende imo munobvunzira baba munini wenyu tichiita netsa ndizvozvo chaizvo. Etoti wanobva wagara nemwana kugara naye svika mwana ini 4 months atotsvaga umwe murume. But iye murume wacho aiti mudzimai ari kuenda kunotengesa 4 months. Vanenge vachiwirirana kwavo. Handi uchaona kuepweti bhozi akaitaura kuti unonzi nemachenero akaya nemunhu akanaka ukaenda patachirana pausha yemari. Vanhu vanenge vachitowirirana izvozvo. Aiwa tinotenda wapata basa Aleki Gweja. Regai ndimbowatuturu wanga wasuwa vanhu. Alright. Amai Purity Gweja, mai kuda kwacho Ruswaya, Gogo Mpofu, mai Nosta, Victor Katiyo, Dora Brian Madzivanzira, ndoda Catherine Musarurwa, mufundisi Captain Howe, mufundisi Vhuri Noshara, tichaona Makorere Gaigwaya, ndoda zvakare Baba Simba, London Bishindate, Boss Karamba, Linton Chingoma, ndoda zvakare Simba Rake Sundire, ndoda zvakare Matorofa, ndoda Meja Genofi Delisi Monda, ndoda zvakare nonzi Brian Madzivanzira, Dorothy Monda, ndozoda zvakare Mazai Zwaika Witi, ndoda kuti munditire 4 vanhu vatatu wokutanga moti Boss Karamba. Boss Karamba, Boss Karamba, Boss Karamba. Wochituru moti Minadi Matorofa. Menadi Matorofa, Menadi Matorofa, Menadi Matorofa. Wokupedzisira mobva mati Ziwai Kawiti. Ziwai Kawiti, Ziwai Kawiti, Ziwai Kawiti. Po, po, po.
rikiti bvo. Munguva shoma iri kutevera tichazotaura nemuenzi wedu munyarikani Caroline Gondo uyo achatibatsira muchirongwa chino chatinokocherwa Population Solutions for Health nerutsigiro kubva United States Department of State pamwechete Ministry of Education and Ministry of Health and Child Care mondiregero Ministry of Health and Child Care apo tiri kutaura nezve PrEP choice pamusoro kapeleni saka garai padhuze kuti munzwe zvakawanda pano National FM. Tenda muri yeZimbabwe chirongwa chino munochunzirwa Population Solutions for Health nerutsigiro kubva United States Department of State pamwechete Ministry of Health and Child Care pano National FM. Vhiki rino tiri kutarisa zvakare nezve PrEP choice apo patiri kukurukura nezvesarudzo dzatingaite maringe nePrEP. Nyaya dzekudzivirira HIV dzinowanzotaurwa senyaya yemunhu mumwe chete, asi vanodanana mhuri nenharaunda zvinoita utano hwakanaka kana zvekudzivirira HIV zvikaburitswa pamwe chete chero zveleni nezvemunhu wese uye munhu wese anofanira kuita danho rake. Regai kandigamuchire muenzi wangu anoremekedzeka Caroline Gondo uyo wandinenge ndichikurukura naye nhasi uno. Caroline, ndeapika mashoko amungade kutanga nokuzivisa vateereri mhuri yeZimbabwe takatarisana nezve PrEP choice kana kuti leni tichikugamuchirai National FM. Tete Caroline, muri kundinzwa here? Regai kandiedze kuvabata zvekareka muenzi wangu Caroline Gondo avo vatiri kutaura navo nhasi. Mangwanani mamuka seiko Tete Caroline Gondo? Ndofunga network yedu inenge yatira skei, asi regai katiedze kuvabata zvekareka kuti tinyatsoka kunzwisisa kubudikidza nechirongwa icho chavakatibatira nhasi kubva Population Solutions for Health nerutsigiro kubva United States Department of State pamwechete Ministry of Health and Child Care pano National FM. Yes, avo vanenge vachitibatsira kubudikidza nekuziva kuti zvimwe zvezvinhu zvamunofanira kutarisira uye zvamunofanira kuziva pamusoro kapeleni zvinosanganisira zvipi. 14 minutes past 11 ndio pafika nthawi pari manje. Regai katiedze kuvabata zvekareka Tete Caroline Gondo kuti vatibetseredzeka muchirongwa chedu chanhasi. Okay, tichitarisa kuti chii chinonzi PrEP, right? Vanodanana vangaite sei nezvekudzivirira HIV pasina kupomerana, kutya kana kusavimbika. Ndio mimwe yemibvunzo iyo yavanenge vachitibetsera muchirongwa chanhasi. Vanodanana vanogona zvekareka kuuya kuzotaura nemushandi wezveutano pamwe chete kuti vanokwanisa zvekareka kuye vanenge vakazvimirira vega. Ndo mimwe yemibvunzo yavanenge vachipindura muchirongwa chedu chanhasi. 11:15 ndio pafika nthawi pari manje. Regai katiedzeka. Okay, zvinenge zvaita. Mangwanani mamuka seiko Tete Caroline Gondo? Makadini mkoma bonzo kunotinofara makadira tere. Aiwa, tinotenda. Tisati tatanga kutaura nezvechirongwa chedu chanhasi PrEP choice, pane here mashoko amungada kutanga kutaura muri yeZimbabwe? Wangu mukoma kutaura kuti dziviriro yekuwana utachiona hweHIV iriko uye vanhu ngavauye vaione. Nhasi chirongwa chedu chiripo pakutidzidzisa kuti chii chatingaite sevanhu vanodanana semhuri kuti tideredze mukana wekuwana utachiona hweHIV. Tobva tangopinda muchirongwa chedu chakazara. Chii chinonzi PrEP, Tete Caroline Gondo? Zvakanaka. PrEP zvinomirira pamanyanga zvidome nechirungu. PrEP zvakamirira pre-exposure prophylaxis, kureva kuti tiri kuderedza mukana wekuwana utachiona usati wasangana neexposure yacho, kureva kuti hausati wasvika panjodzi asi uri kugadzirira kuti kuri kuzonzi wasangana nenjodzi yacho unoderedza mukana wako wekuwana utachiona hweHIV. Munhu anoenda kuti anowana PrEP iyi zvinenge zvaita sei? Zvakanaka. Kune avo vanenge vachida kudzivirira mukana wekuwana utachiona hweHIV vanokurudzirwa kuti vaende kuPrEP. Zvakureva kuti munhu anotarisirwa kusvika PrEP munhu akateswa
uye anoziva kuti HIV negative kureva kuti paakapedzisira kutestwa muropa rake makawanikwa musina utachiona hweHIV, asi anofunga kuti angadai ari panjodzi yekuwana utachiona, saka akuda kugadzirira kuti asazowana utachiona paanosangana nemudikani wake. Tinotenda nekutsanangura ipapo vanodanana vangaita sei nezvekudzivirira HIV pasina kupomerana, kutya kana kusavimbana? Aiwa, tinotenda. Saka kuderedza mukana weHIV hazvireve kuti hatisi kuvimbana. Ukuda kuti HIV yagara haiwanike pabonde chete. Inowanikwa nenzira dzakasiyana-siyana dzingazodzidziswa kana kuti dzakadzidziswa vanhu. Saka zvoreva kuti kana vanodanana vakaenda kunokurukura nezvekuderedza mukana, vanogona kuuya paNew Start Center kana paHealth Center iri pedyo navo, vonokurukurana namazvikokota, vooneswa nzira dziripo dzavanogona kushandisa kuderedza mukana wekuwana HIV, kuincluda iyoyi inonzi LEN yakamirira lenacapavir, rinova jekiseni raunobayiwa kamwe chete pamwedzi 6 yoga yoga kuti usabate utachiona hweHIV. Mataura kuti vanodanana vanokwanisa kuenda kunoona vashandi vezveutano, vanofana kuenda vari vese here, uye zvinogoneka here kuti vaende mumwe kana kuti 1-1? Chazvakanakira ndezvekuti kuderedza mukana wekuwana HIV isarudzo inoitwa edza nemunhu mumwe chete kana kuti nevanhu vaviri, kureva kuti vadikani vanogona kuronga kuenda pamwe chete, vonodzidziswa pamwe chete, vowana rubatsiro rwavanofanira kuwana kune ana mazvikokota. Kana kuti dzimwe dzenguva wasangana neveutano kubasa vauya hongu unokutandirizvo kuzoderedza eliapo ezvaitika kugadzirisa pamwe chete inoda. Network yedu inenge iri kuti tizei, munokwanisa kungomuvha zvishoma kuitira kuti tinzwe mashoko amanga muchitaura. Tete Caroline Gondo. Tinenge tiri kuita kadambudziko network. 19 minutes past 11. Muri kundinzwa here Tete Caroline Gondo? Yo. Okay, tirimoka muchirongwa apo tiri kukurukura nezve PrEP choice, chirongwa chamunonzirwa ne Population Solutions for Health nerutsigiro kubva ku United States Department of State pamwe chete ne Ministry of Health and Child Care. Patinoti isusu munhu wese anofanira kuti azvidzivirire kubva ku HIV, uye kune avo vanenge vachifungidzira kuti vanogona kuzopinda kana kuti kuzobatira HIV vanokwanisa kuenda kuti vanobatsirwa. Vadzoka Tete Caroline Gondo. Okay, zvinokwanisika here kuti pavanhu vaviri vanodanana umwe anoita utachiwana hweHIV umwe asina? Tete Caroline Gondo. Yo. Motiregerera muenzi wedu, tinenge tiri kuita dambudziko renhare. Regai tiedza kukubatai zvakareke kupedzisira, tinzwe kuti vateereri vanokwanisa kutinzwa zvakanaka here, nokuti kanhare yacho inenge iri kunetsa. Muri yeZimbabwe motiregererawo kane dambudziko renhare yedu, apo patanga tichitaura nemuenzi wedu Munyarikani Tete Caroline Gondo kubva ku Population Solutions for Health, tichitsigirwa ne United States Department of State pamwe chete ne Ministry of Health and Child Care. Regai tiedze kupedzisira. Tete, muri kutinzwa here? Aiwa, ndiri kunzwa mukoma. Izvozvo zvinenge zvaita nani. Okay, tinotenda. Zvinokwanisika here kuti pavanhu vaviri vanodanana umwe anoita utachiwana hweHIV mumwe asina? Zvakanaka. Saka sekutaura kwandamboita pakutanga, kune inonzi discordant couple, kureva kuti vaviri vane maresults akasiyana. Zvinogoneka kuti vanhu vanodana mumwe anoita HIV mumwe oregedza kuita, kureva kuti umwe ari HIV negative mumwe ari HIV positive.
Aha, tinotenda vanhu vane maonero akasiyana pakuve neutachiwana hwe-HIV. Vanofanira kuziva zvipi pamusoro kapeleni nedzimwe nzira dzekudzivirira HIV? Zvakanaka. Chatingade kuti vateereri vazive ndechekuti kudzivirira HIV kunokwanisika. Saka veutano kana kuti Ministry of Health and Child Care yakaunza PrEP ine nzira dzakasiyana-siyana uye leni inova lenacapavir ndo imwe yacho. Saka vanhu vanokwanisa kuenda pakliniki iri pedyo navo kana panew start center iri pedyo navo vonokurukurana namazvikokota voonekwa kuti nzira ingafambirane navo ingava ipi votoenda pachirongwa ichocho. Lenacapavir ichangosvika ijekiseni raunobayiwa kamwe chete pa6 months uchideredza mukana wokuwana HIV. Zvatambotaura zviya kune vaye vanodanaka vanogona kunge vaine maresults akasiyana vanogona zvakare kuti mumwe anotoenda alenacapavir achibayiwa jekiseni kamwe chete pa6 months vachitorarama vakadaro maresults asina kumbozosiyana asingatozombofanwa nezvachose. Tinotenda. Varume vangatsigira sei sarudzo dzevadiwa vavo pakudzivirira HIV pasina kubvisirana vadiwa vavo pasarudzo dzavanenge vatora? Aiwa, tinotenda ana baba zvavari misoro yemhuri tinovakurudzira kuti vakurukure nevadikani vavo maererano nekuderedza mukana weutachiona hwe-HIV. Zvisingareve kuti vanhu havasi kuvimbana kana kuti vari kutarisira zvakaipa, asi vanogona mukubatsiridza kana kurerutsa kugadzirwa kwemadecisions ekuti vanhu vaderedze mukana wokuwana HIV. Tichitarisa tsvagurudzo dziri kumashure zvakaonekwa izvo kuti madzimai mukana wavo wokumeka madecisions ekuzvichengeta paHIV akaderedzeka, asi kuri kunzi baba vari kusapota uye vari pamberi pazvo zvinogona kubatsira kuderedza mukana wokuwana HIV uye kuti vabatire pamwe chete semhuri. Mashoko anofanirwa kunzwikwa nemhuri pamusoro kapeleni senyaya yeutano inoda kubatirana ndeapi? Chatingataure ndechekuti ngatikurukirei nevadikani vedu pamusoro pekuderedza mukana weHIV. Kana tinge takurukura tisina ruzivo rwakanyanya, ngatiendei chipatara kana panew start center iri pedyo nesu tinosangana namazvikokota vanoita nezvekuderedza mukana weHIV towana rubatsiro rwakakwana kuti tipe sarudzo yakakwana pamusoro pePrEP yatinoti pre-exposure prophylaxis. Uye mazuva ano taakutaura zvakanyanya nelenacapavir jekiseni rinobayiwa kamwe chete pa6 months dzoga dzoga kuti tideredze mukana wokuwana HIV. Tinokutendaika nemukana wamatipa kuti tikurukure tese kamuchirongwa chakakosha kudai pano paNational FM apo patanga tichikurukura aka nenyaya yePrEP choice tichitaura aka nezvejekiseni reLen. Aiwa, zvakanaka mukoma, tinotenda kuvateereri tongoti ngati isakanganwe kuti PrEP isarudzo yako uye inoderedza kuwana mukana weutachiona hwe-HIV zvigobatsira nyika mukukura. Tinotenda maita basa tosangana zvekareka kana kuti tobatana zvakare mune zvimwe zvirongwa pano paNational FM. Ndanga ndichitaura kane muyenzi wangu anoremekedzwa Tete Caroline Gondo kubva kuPopulation Solutions for Health nerutsigiro kubva kuUnited States Department of State pamwe chete neMinistry of Health and Child Care. Apo tanga tichitarisa nezvePrEP choice patinokurukura nezvesarudzo dzatingaite kamaringe nePrEP. Rangarira PrEP isarudzo leni imwe yenzira zhinji zokudzivirira HIV. Right, taura nemushandi wezveutano kuti uzive zvizhinji nekuwana rubatsiro rokuita kasarudzo yakanaka ichakupaka kuti ukwaniseka kuita seika kuita sarudzo uye uziveka remangwana rakarongeka. Ndichipaka kutenda kuna Tete Caroline Gondo wandanga ndichikurukura naye muchirongwa chedu chanhasi PrEP choice, chirongwa chamaunzirwa kane Population Solutions for Health nerutsigiro kubva United Nations Department of State pamwe chete kane Ministry of Health and Child Care pano paNational FM. Muve nekuteerera kwakanaka chirongwa Boshongora segment chinoenderera mberi 26 minutes past 11. Isabel vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe unoda kundibata munodibata manamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota
Musa Biba, Sachiyera, Dokasi, na Ruthi Magwaza. Mutare Makomoyo po rikiti vo. Numba yemuonekedzano momento ya brillianto. Tindo Ngwazi featuring Maki Ngwazi pa damba refu idzva kambuka nonziko mukuronga ibva ubve.